Vatumela makulu, the nyametician is here. Muri Zimbabwe ndauya ndine nyaya ndasangana nayo ya Themba mliswa yekusiya politics kwa arikuita akati I conformity with my position as Sabhuku. I will be tonight down on divisive political matters. My comments henceforth will seek to align with the spirit and ethics of my community position as a village elder. I was matongerwa enyika zvinenge zvakuramba muri Zimbabwe vakati aiwaregedza ndingofocus zvangu nezve ku village kwangu ndo muri Zimbabwe maonere ndaitawo nyaya iyi kuti vanenge vaona kuti ku politics kwacho kuti vatore side ndokuti Themba kuti zvatungatoita ikokoko angatotaura pamwe ne ruling party but akuna nebasa na hysteric futhi because anyazo be destroy parliament meme kuti ataure ne opposition bo vanakona kungomuterera but pane ka problem futhi mbijana kuti anoda kumuterera ku opposition wacho ndiani iwo vachiziva kuti akambengari weku ruling ji mazona saka ndonya inenge chitika iye ndobva aona kuti ndakazojikwa pamagumo enikrini yake jeni yake anga ari independent candidate ndobva aona ayoregedza ndisiyana zvangu nezvo matongerwo enyika nekuti majikiro akaitwa maybe azvina kumufadza pakadyiwa nemwana watsvangira wewe richadzvangirai vaona kuti ngandinoitwa zvangu Sabhuku vatonekirina akutoita zvemuvillage make vato Sabhuku zvavo sadunhu ndo zvatongopo zvepolitics zvine zvaramba because chinoitika kana wajaira kugara uri mupower wajaira kugara uri leader ukazoshaya position ukazoshaya unoona kutopenga kana kutacha zvingofanana nesusu manyaya metizhin wajaira ngogara uchitaura nyaya wakapikira kutaura nyaya ukazogara ukanzinyarara ukanikirina unoona kutorwara mudaichaumana inini ndikunzwa kuda kungotaura something ozvona ndikunzwa kudonga kana kungorotomboka alright ndo zvinenge zviripo vakangoona kuti gedza ndinoitwa zvangu Sabhuku but zvomatongerwo enyika vakusiya ndo tweet yendasangana nayo kuna Sabhuku vamliswa muri Zimbabwe. I am the nyametician kune vachangotibata panapo panozibva nyaya version ndakachikukumbirisawo kuti ungogara waziva kuti kusubscribe handibhadharise comment or like or share uchindiudzawo mafungiro nemaonero ako enyaya. See you in the next one.